Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano panchange nchitsudzura nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka uchiri munyowani paHadzirare 263 kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingoona panapo uchange uchiwana nyaya maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Tine vhidhiyo randinouya naro. Vhidhiyo iri handidi kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza. Nzeve dzenyu chete mukuteerera imomo ndo dziri kudiwa. So usaskipe this video noti kumberi kune amwe mashoko ari kupisa zvaizvizvi munyika yeZimbabwe. Saka da timboona vhidhiyo ranga itaurwa pamusoro penyaya yaBlessed Geza, iview yavo vakuru ava. Da timuone vhidhiyo. After wapedza kuona vhidhiyo da tutaura zvaunofika comment section. Ini saHadzirare hadigoni kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza. Da timboone this video. Obviously, it was to be expected. It's no surprise at all. I think the surprise would have been if we'd gotten a sense that the court had seriously applied themselves to the case that has been brought before them. It's saddening, it's heartbreaking, but that is what it is in terms of the selective application of the law in our country. Criminals are let to go scot-free. The innocent and the weak are subjected to the law in a selective kind of manner. We are confident that in due time, Blessed is going to be allowed to enjoy the freedom that all of us are currently enjoying. I think fundamentally important is the fact that there wasn't any indication that the court realizes that you're dealing with freedom of expression and press freedom, and that Blessed did not say any of the stuff that he is alleged to have said. I mean, and Blessed is not HSTV. Blessed is not AMH. He's just a journalist practicing his profession, which is constitutionally protected, just like you guys are doing here, broadcasting to the public at home. You can't be accused of inciting the public for broadcasting what I'm saying right now. I am the one who should be brought before the courts, not the journalists who transmit the information. So I'm disappointed in that regard. But this is the reality that we are in right now. Unfortunately, President Mnangagwa owns the courts. They have said they own the military, they own the police. They will do as they please. We will continue. I'm sure the lawyers will do what is right. But what we saw happening today is not fair. It is not justice. And our constitution does not support what has just taken place here. Thank you, good people. But is it safe now for journalists to interview someone who speaks against the issue? Well, I think it's clear to me that all of you, under the current circumstances, having seen what you've seen out there, you do this job at your own risk, because the court is not going to protect you. The court is going to side with the regime rather than the journalists who are doing this on behalf of the public. You're not doing this for yourselves. You're doing this on behalf of the public. Your role is to inform the public. You are conveyor belts in a way. Of course, you're supposed to come in and control the quality of what you broadcast. But what we saw happening today says none of you is safe, because you are they will come for you for what you've written. They will come for you for what you've broadcast. But should that make us afraid? No, it should not make us afraid. We should still continue to do what is right by law, what is right by our constitution, and what the public expects us to do. What does this mean
in terms of the reflection on the country, on the profession? Very, very bad. So what is important to realize is the link between we are open for business and the application of the law in a manner that is transparent, in a manner that shows that there's fairness, that there's justice, in a manner that gives confidence to those. Ndinofunga wazvionera video, ndofunga vazhinji vakuziya Blessed Muhlanga. Kana wakasubscribe paHarare 263 aumbotadze kumuziva nekuti kubva pakatangira nyaya takairekodha tikaiposta pano paHarare 263. Next update ividhiyo remukadzi anotsigira ZANU-PF apo pavataura mashoko avanga vachitaura hanigone kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza. Ndatione this video. Pane vari kugowa zvigaro imo musocial media kuti gore rinondera ningi hakuna zuva rinobuda rimwe richiripo. Haikona kutinyangadza, hakuna asingazive kuti kunobva wamunangagwa kuchiuya vamwe. Handiti nekuti zviri kwese uyu anoita nguva yake obvapo oenda mberi mumwe ouyawo unogadzika zvigaro nekutuka. Inyika yekupiko iwe inoitwa zvinhu zvakadai. Nyika ngairege kudonha iri mumaoko medu isusu ana amai veZimbabwe. Inodonha sei isisu tiripo? Ngatimbopota tichitarisana meso. Ari kudiko ari pasaidi pako apo. Ari kuita sei kana uchimuongorora ari kutaura zviko. Tarisa ari padiwi pako kuona kuti muri kutaura zvimwe chetezvo here. Nekuti vamwe vakangokandwa ka$10 haachazivi zvaari kuita. Naiwe kowai imi makambozviona kupi ndazva sekretari wari kutaura kuti isusu zviri kuitika hatisi kuzviona. Ndine mubvunzo mukuru kwazvo asikana. Makamboigara nyika inotukwa president wenyika? Makamboigara nyika yakadaro? Toda kuita appeal to our president kuti matiregerera baba. We have been too good. Matiregerera. Takataura nemaprojects atinofanira kunge tichiita ehuku tiri kupa vanhu. Someone anoenda kuTikTok, someone anoenda kusocial media agotuka kukunonota kuti vataurirei zvehuku. Ko iwewe ndiwani? Who are you? Mwana akaberekwa musunu akatiza nokuti anotaura nonsense. Mwana akaberekwa nani uyu akadai? Dai ari wako kana ndiwe hausiwa mukanda musango mutoilet. Unomuitisei? Mwana aripo kungotuka vanhu chete. Kubhadharwa here? Kubhadharwa mari yekunzituka? Wobhadharwa tuka ningi. Kana tiri isusu madzimai tozviziva zvatinotukirwa. Isusu tinoda discipline muZimbabwe. Ndo zvatiri kutukirwa. Hatigaye ende hatidzokeri shure. Hatisi kudzokera shure, tiri kuenda mberi nekuti chatinonyanyokuda muno muZimbabwe inyaya yekugara murunyararo. Pano vari kumutsa hasha dzenyika ino kusimudza midzimu kuti itsamwe. Nekuti hatina kumbozwa isusu vanhu vanorwa zvisina basa muZimbabwe muno. Asi nhasi kwakuona munhu abva hake kunorara pasi pebridge onzi uya kuno tikupe mari, kwakupiwa mari unzi tuka ningi, kwakutuka. Mwana Rudziko hama please.